Wa Efeso 6 verse 2. Kudza baba vako na mai vako. Ndiwo murayiro wokutanga une chipikirwa. Chipikirwa chei cheupenyu wakareba. Kwete kudenga ka pano panyika. Shokora mwari ripachena. Kana uchikudza mbereki wako. Kwete mai veka. Kana uti baba veka. Baba na mai. Zvokuburitsa pachena kuti ndo vanhu vaviri vasingagoni kushandura. Unogona hako kuchinja senemu yako. Nekushandura even zita rako. Kana kushandura kwa unova. Kana kuchinja even mudzimai wote wakutsvaka umwe. Kana kutsvaka imba imwe yekugara. But haugoni kuchinja baba vako na mai vako. Ndo vako iwa kusvika wapinda mukuva. Saka wedha vakanaka. Kana kuti vakaipa. Ndevako ivavo. Ndirutorewa kuti kana baba wako chiri chidhakwa. Uri mwana wechidhakwa. Kana mai vako wachinzi muroi. Uri mwana wemuroi. Uiwa wakafunga kuwaremekedza. Wapa chinzvimbo chavo. Ichocho. Hazine kuti mai vako wakashata. Mai vako hafangu kuna kakumeso kuti uira navo kana utuwa farira. Tsvaga musikana kanaka. Haugoni kutsvaga mai vakanaka. Mai vakanaka vanotsvagwa na baba vako. Vakanaka. Saka shoko ramwari riripachena. Ngati remekedze vabereki vedu. Tivaitire izvo zvavafanirwa kuti vaitirwe. Ngavagare panzvimbo yavo. Hakuna kunzi baba vako vanga vakanaka kuti varemekedza. Noremekedza mukuipa kwavo ikoko. Hazvine kuti vabiuswe. Kana kuti varemekedze vafa. Vachiri vapenyu. Iwo uita rupande rwako. Kana usingawirira navo. Zviite uchivaremekedza vazive kuti. Mwanawe hasi kuwirira nepfungwa yangu. Pata hasi kundibvisa pachigaro changu. God bless you.